vadikani tinokutendai tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kuisa muchikero nyaya yeuyenzi. Kune uyenzi hwakanaka, kune uyenzi hwakashoreka, kune uyenzi husina unhu. Tiri kuda kubatsirana kuti kana takatarira muyenzi tingaite sei kuti ukama hwedu kana kuti ushamwari hwedu urambe uchienda mberi zvakanaka mumashure mekunge tashanyirana. Nekuti vamwe vakangoshanyirana kamwe chete havachada kuonana zvakare, kunzi zvaakasiya aita pano, paakapedzisira auya pano, zvaakataura zvaakaita zvakabva zvakanganisa ukama. Saka isusu tiri kutaura panga pachitaurwa panapa kuti kana uchinge uri muenzi wasvava. Asi kune vamwe vaenzi kunyange muine kakunzwana nakai vanoti ari kubva kunze uku anongopinda muimba yekubikira riya anokurubura mapoto, mabikei iko nhayasikana, mabikei andiri kuda nhingi. Unotoona wapa friji vakutovhura vega friji, ndiri kutsvaga mvura, ndiri kutsvaga chokunwa. Munozviona sei izvozvo maidawa tisati aenda kuna baba? Inini kana ndichizvitarisa izvozvo ndinoti dzungu. Dzungu iroro unofanirwa kuriitira kumba kwako. Dzungu rako rokumuka usingade kugeza kana kuita basa mukati memba yako, itira kumba kwako. Kana washanya wapinda mukati memba yemunhu, svikodzikama. Odzikama woona kuti muridzi wemba mafungiro ake nemaitiro ake akaita sei. Nekuti dzimwe dzenguva unouya kuzondikanganisa. Wouya kuzondikanganisa zvandiri kuita, waakundiudza zvisingaite, waakundiudza kuti iwewe dai tanga taenda kwakati, dai tanga tazodai. Zvafambira chaizvo chaizvo hauzvinzwisise. Wana nguva yekugara mukati memba mako nemhuri, udzidzise mhuri uri mukati memba. Nekuti kwauri kuenda, inini pamwe ndinoda kuenda kuruwadzana, iwe waakutouya kuzondivhiringidza, waakutouya kutozoda kutaura zvepanext door. Mufunge mudzimai wanhasi, ngatigarei mudzimba dzedu. Kana tashanya toziya zvatinenge tafambira. Kana ndisina chandafambira ngandigare kumba. Kwana baba vashanye here ndikaita sendiropinda pamberi pakati penyu. Ndikunzwa kuti ana mai ana mai vanoshanya. Kwana baba vashanye here? Vana baba vanoshanya. Ende kana ana baba vashanya, ini ndinoona kuti kune vamwewo vanotaurisa. Asi zvakanaka kuziya paunotaurira nyaya dzako. Kwete kungoti pese pese, nekuti ucharotomoka mumba umu mune vana varimo vanoenda vachiti ko baba vanga vauya mumba umu chiko chavanga vachitaura. Kazhinji mubereki kana uchingo wafamba mumba memunhu, tanga waongorora kuti pamba apa pakamira sei. Kwete kungorudunuka uchingoenderera. Unofanirwa kuziya pekugumira nepekutangira. Ndizvo zvanzi usarudunuke. Kana chinhu chakurudunuka munoziva hachina anomisa. Chinova changoenda chingoti dadadadada. Nekuti pane imwe ongororo yatakamboita tikanzwa kuti imwe shamwari yechirume, ndisaka ndoda kuuya kuna kwamuri baba Gandari, mangwanani yaifuma ichienda kumba kushamwari yayo pamazuva eweekend ayi ekupera kwesvondo ayi. Akasvika iko kwanenge akutotaurira mai guru, vanovati mai guru kana kuti pakutamba kwavo vanoita nana mai guru nana baba mukuru. Ini zvetii handidi, ndinoda sadza, ndinoda karika sadza, ndoda karika sadza. Ava vanga vakutovaziza vakanzwa gedhi rarira kutoziva kuti vanonetsa nenyaya yesadza. Kwiro sadza rekuzoda kumba kwaaishanya kwako uku haubikise sadza here sei kuna mai? Ya, pane nyaya. Regai titaure tichiti nekuda kweurwere hweCovid hwauyawo, tongoti zvinhu zviri zvakangogara semagarira zvaita kare. Ndofunga makudziro atinenge takaita ane chaanoita zvakare mukukura. Iye zvine zvinhu ndiri kuedza kukanzera vanhu ndichivaudza kuti nyaya yekuti ramba muchiti vana tambirai murodhi, muri kuisa tsvina mumba. Iye zvine zvazhinji vacho havachagona kugara mumba. Nokuti urwere huri kubva munzira. Kuti aswera ari mumba haakwanisi kuconcentrata. Even kuti aone program ye30 minutes paTV agone. Saka pamba ngapaiswe mutemo. Vana ngavaise tsvina mumba mavo kwete kunesera tsvina panext door. Nokuti ndo zvavachakura vane hunhu ihwo kuti akangomuka kuda kuvhura gedhi nokubva pamba. Kwaari zviri normal. Ukwana kunodhimanda sadza panext door yo pamba pako riripo. Unodii kumbobika odaidza iye panext door kuti shamwari nhasi tabika sadza uya tidyire pano pamba pangu. Iye mudzimai wacho ari kuti murume ari kubva kuseni kwega achiendeko kwari kuti ari kuendepi. Saka pane chimwe chisawira chatinojairira chisina kunaka, chatinofanira kutsurana izvo zvinezvi kuti hachina kunaka, pane vari kuzviita zvimisei. Garai mudzimba dzenyu, nokuti iye zvinezvi urwere uchahwaipira unopedza 14 days uchimachuwa mumunhu kana kuti uchikura mumunhu. Handichaziva kuti wandakasangana naye ndiani, wandakaona ndiani. Saka zvinotibatsira tingoziva kuti nezuro kana sondono takashanyirwa nababa Nhengi. Saka nesi tabata chirwere naivo ngavatariswewo futi, nokuti vari kutsvaga futi kuti vanhu vakasangana navo ndanani. Zvinokata panhasi uri pamangwana uripo
kuita vange mombe yemashanga even yemashanga inozoziva kuti kunonwiwa mvura kumba nesauti. Mashoko makukuta ataurwa nababa Gandariwa ekuti pakukudza kwatinoita vana vedu zvine chekuita neramangwana ravo. Mataura shoko nokuti vana mai vamwe vanobva vati ndashainisa handichada kuti patsikwe, ndaisa tumachira twangu pamacheya handichada kuti pagarwe, handichada kuti chidi. Baba vari kutaura kuti iwowo mutemo watinoita iwowo kuti budai vana havagari panzeka, vanobva vaenda kunotandara ikoko. Ndokukura kwavanoita vachingozvipa uyenzi husiririwo. Uyenzi pano hwataurwa kuti kune humwe hwokukokwa, pane humwe hwokuzvikoka. Wekuzvikoka ndo watiri kukurudzira kuti wekuzvikoka dai taita huri hushoma, nekuti kazhinji tinonovava vatiri kushanyira. Maigondongwe, pane kumwe kushanya kwokuti anobva auya hanzi ndine kamuzukuru kangu ndo mwanasikana wangu kamukuruyu, ndindinaye mazuva ano, saka handina wokumbokasira kumba, ndangoti tingouya tingoonana. Dai kuri kuonana kwekana kuti 1 hour anobva aswerapo uyu muzukuru uyuyu zvikanzi izvo anotoda poriji pakwangu ndinotomubikira kana 3, kureva kuti wakutoisa vanhu paprogramu yezvaunoita kumba kwako kusvava kuya kwatiri kureva hapasisina. Izvozvo ndo zvinoita kuti zvinetse. Pane zvekare zvatinoti ukaona muenzi asvika pamwe manga muri kubika zvenyu apa obva ati manje kana ndiri nesadza itoita zvenyu kadiki chaiko. Vanhu obva vati aiwa range ritori sadza rababa vabva kunight duty, iwe wanga uri kuda kubva wati itai kadiki chaizvo. Handiwo uri kubikirwa svava uzoita kusumwa tidai mandiitira zvenyu kari kadiki, hakasi kako kasadza akaka. Kureva kuti pakushanya apa vanhu vanofanira kuzvibata, vanofanira kuziva pavanogumira, uye kuti kana uchinge washanya wamumba memunhu, ziva dzimwe nyaya dzekutaura. Ameno maimbotaura nezvaanenge vakazoita sei, pamwe chimwe chinhu chawakatongotaurirwawo in confidence chekuti hachifanire kunzwikwa kana ndiani mumwe munhu ari mumba imomo, wakutaura netwausina kutombonzi usume ipapo, pamusana pekuti uyenzi uhu hunenge wapfuurira. Tiri kutaura kuti kana waita muyenzi, enda unorerutsirawo vamwe nekuzvibata dzimwe nyaya wozoita dzekunzwa. Mumwe munhu unoti kana kuti azvikoka kudaro, uone kuti hana nyaya, anosvika pamwe ati handichida kukuona, enda ndichitokutsvagai, wofunga kuti pane chichataurwa ka. Woona kuti mabika tii mapedza, masikati mabika, kuti uzonzwa kuti ko mamuchida kundiona nei, zvikanzi chisuwo. Ayuwi, saka kune kwangu kukwata kauku kana kuti kukwata kana kuti chi unozvishaya, nekuti wati wanga uchida kundiona wazouya hauna nyaya. Paripo pamwe pokuti ndione tongoramba uchitsvaga kuti regaini bodai kuti muwane chekutaura. Anouya kana riri dzungu ndo ranga richitaurwa, but idzungu asvika mumba mangu apusa kuti handisisina chekutaura, kusvikira hatisisina nyaya. Asi uri kuti washanya, uri kuendepi, kunoitei? Iva munhu ane chinangwa, toziva kuti kana une chawafambira unenge amburenzi, totoziva kuti parwariwa, pane chiripo. Zvino kana usina nyaya, aiwa ngatigarei kudzimba. Mashoko makukuta ari kutaurwa namai kuti kana tichishanya tichibuda muimba yedu tichienda imba yemumwe munhu, tinofanira kunge tiine chikonzero. Tinogona kuenda kunovaona, tinogona kunge taenda kungonotandara, tinogona kunge taenda kunodya navo, tinogona kunge paine zvatinoda kubvunza, asi ngapave nechikonzero. Tiri kuona pakutarisa nyaya dzedu ipapapa, kune mumwe munhu wokuti kana akasvika ari muenzi akangoti pfacha, ini musakanganwa kuti ndine shuga, handigoni kugara ndisina kudya izvozvi, musakanganwa kuti isusu tiri kupa panapa kurudziro kuti iwewe kana uchifamba ndiwe unoziva urwere hwako. Takura kana kabhanana kako momwe, takura kana kamukaka kako, takura kana kachii kako, famba wakagadzirira zvinhu zvekuti hausi kutanga kubvanyangura vanhu, nokuti hapana chinonyadzisa sekuti woti ndokumbirawo mukaka, zvonzi hatina, ndiri kukumbirawo chakati, hamuna, uita kunge wauya kuzovheneka upenyu hwevanhu. Saka kana paine urwere tinounzwisisa, famba nezvinhu zvako. Asi kutoti kana urwere hwacho hwakubatira ikokoka, kana uine tunhu twako unogona kuti ndigadzirirewo zvakati zvinhu zvakadai, nekuti kana tichishanya ngative tiri muenzi ane hunhu, muenzi akatsarukana. Ko zvinogonawo here kupa vamwe vanhu uenzi
sezvatinoita. Ndinoda kuti muzodaidzira muzodavidza mubvunzo kana tadzoka, nekuti mazuva etemu dzechikoro, mazuva ane COVID-19, munongonzwa kuti vana muri kuenda kwababa mudiki, muri kuenda kwatete. Ko muri kupa vanhu kuti vaende kwatete makambotaura naatete here? Ngatisangane ndikamuchina.